Faru amore. Unoziva kana munhu wamwari achibata basa rinozikanwa. Unoziva kana munhu wamwari achibata basa rinozikanwa. Anoradzwa anobata basa rakanyanya. Anoradzwa anobata basa rakanyanya. Ende mbiri yacho yakanyanyisa. Ende mbiri yacho yakanyanyisa. Ngekuti zvinhu zvacho hazvikuita zvinhu zvekutamba. Ngekuti zvinhu zvacho hazvizvi zvekutamba. Tarisai midziyo yakamira mira uko. Tarisai midziyo yakamira mira uko iyo. Aufa. Aufa. Wait,